The controversial commentator Rutendo Matinyarare says South Africa must deport Blessed Keza for allegedly calling for a coup in Zimbabwe. Sana pana mashoko blanyo kwa pana pana hukumulani anda vachiti aiwa vana Rutendo Matinyarare panguva ino yopedra pana waya Geza vaiva vachiconvinza the South African government kuti idipote Bombshell Geza ari kuzikana kuti ari South Africa but haasina kuzikana kuti ari nechipapi. Mashoko ari kuonekwa panguva ino ari kuti makozi ake ekupu panguva ino vari kumaramba vachiti ngaabatwe Geza aiwa aisiwe mumaoko emapurisa. Ndoti wasubscribe like watsvanga bell icon. Timi anoenda kudanyira achiti the irony is that the current government led by President Emmerson Mnangagwa is also in power via a military coup orchestrated in November 2017. Rutendo Matinyarare hindo yake ndio yamurikona iyo anoti Geza must be arrested for calling for illegal regime change in Zimbabwe. Now that it is clear Geza was never sent to call for a coup by the military, it's time for our government to issue an arrest warrant and ask the South African government to send him back to Zimbabwe to face treason charges. It's in the best interest of South Africa to deport a man who is calling for a coup that will lead to Zimbabwe facing SADC, AU, and UN sanctions that will push more refugees into South Africa. Ndomashwa rukuda panguva ino yavana Matinyarare panguva ino vari kukomenda vachiti aiwa makozi aBombshell Geza panguva ino vari kumati akanga semotivated in the military. Vari panguva ino tiona dzimwe tsamba dziri kutendera panguva ino zvinoratidza kuti pane zviri kuitika mubackground ende panguva ino zvinoratidza kuti chinenge chakacha chinenge chakapfundoka munyika yedu nyika yeZimbabwe. Ameno kuti mashoko avari kutaura ekuda kuti vadhipote Bombshell Geza anobudirira here, we never know. Imbotidze mafunguro enyu munoti kuvi pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa kuti pinda comment section menu mafunguro enyu, so subscribe or like, or turn on the bell icon.